Naye yakanyorwa ichinzi vanobvunza Jesu pamusoro pokumuka kwavakafa. Zvino vaSadusi vakauya kwaari, ivo vanoti hakuna kumuka kwavakafa. Vakamubvunza vachiti, Mudzidzisi, Mozisi wakatinyorera kuti kana mukoma womunhu akafa akasiya mukadzi asino mwana, munun'una wake atore mukadzi wake amutsire mukoma wake vana. Zvino kwakanga kuna vanakomana vomunhu mumwe vanomwe. Wedangu akatora mukadzi akafa asina vana. Wechipiri akamutora akafa asingasiyi vana. Nowechitatu akadarowo navanomwe vose havana kuva nomwana. Shure kwavose mukadzi akafavo. Zvino pakumuka kwavakafa, kana vachimuka, uchava mukadzi waniko kwavari? Nokuti wakanga ari mukadzi wavose vanomwe. Jesu akati kwavari, hamuna kurashika here nemhaka yokusaziva magwaro nesimba raMwari? Nokuti kana vachimuka kuvakafa havana vawani kana kuwaniswa, asi vakaita savatumwa kudenga. Kana kuri kumutswa kwavakafa, hamuna kurava here pabhuku yaMozisi pashoko regwenzi, kuti Mwari wakataura naye akati, ndini Mwari waAbhurahama naMwari waIsaka naMwari waJakobho, haazi Mwari wavakafa asi wavapenyu. Marashika kwazvo. Amen. Ndoshoko rakudaro. Tiri pana Mako 12v18-27. Nyaya iyi ndinogara ndichitaura pamusoro payo ndikati nyaya yemarriage iri close kunyaya yecovenant. Covenant totadza kurangara kuti zvinoreva chinhu chishona ringadzi chinzwi. Sungano. Yes, covenant inonzi sungano. Sungano inoitwa parora. Kana munhu watora mukadzi, nyange usina kubhadhara kana sende, wangonotora mukadzi chete, womisa kumba kwako, wovata naye, patoitwa sungano. Kana kungorakidzira kuti ini ndoda kutora mukadzi uyu kuti ave mukadzi wangu, zviye zvatinoti kubatira. Patova nesungano kana ana baba vacho nana mai vacho vakatobva. Pane kumwe kunonzi kutema ugariri kwamaita kare, imi vechishona munozviziva, kwekuti unenge usina kana kobiri muhomwe mako, woenda unonogara nana tezvara uchiita somwanakomana wapamusha ipapo kusvikira makore ako ose apera aunenge uchitema ugariri. Munazvo itsika dzenyu dzavashoma dzaitotishamisa pataidzinzwa tichiri vadiki, asi izvi zvakanga zviripo. Tainzwa kuti munhu kuita svimborume chingava chinhu chakashata. Upenyu hwedu hwose takanzwa kuti kuva svimborume kungava chinhu chakashata. Takazotoziva kuti aiwa Kristu wakanga uri svimborume, uyezve pane vazhinji vakazviita svimborume nokuda kwoumambo hwekudenga. Pauro wakazviitawo svimborume. Kuna vazhinji vasingadomwe nemazita, vasina kutaurwa nezvavo, asi kuno rumwe rutivi nokuda kwourombo kwanga kune vanhu vaitema Ruka. Nyaya idzi dzose dzirimo mubhaibheri hadzina kunyorwa zvazvo zvichinzi kutema ugariri, asi Jakobho kuti azowana vakadzi vake vose vaviri wakatema ugariri. Wakanga usina kobiri kusvikira achizopuhwa Riya. Wakanyengerwa nokupuhwa Riya kwekutanga, wakazopuhwa zvake mukadzi waaida Racheri, nekuti vakati kunoti netsika yokuti mukoma ndiye anofanirwa kutanga kurohwa munenge asati arohwa. Naizvozvo kutema ugariri yakanga iri tsikawo yavaHebheru.
Hachingava chinhu chinoshamisa makazviita iko zvinezvi. Dai pasina nhafu inoitwa navanhu mazuva. Vanhu vanoda mari. Vanhu vanenge vachitoti takuwana. Nyange wakatema ugari ipapo, handifunge kuti mukadzi unopuwa. Unorohwa 10 noti. Mukadzi ukazonzwa kuti arooredzwa kuno mumwe. Nyaya yekutema ugari inoenderanawo nenyaya yaDhavhidha, mambo waIsraeri. Paakauya kumba kwaSauro, Sauro wakatema, wakati iwe wakaita somwanakomana wangu. Asi nokuda kumuurayisa, akazonditi wakandipa zvikanda zvinosvika 100 zvavaFiristia, mukadzi waTo. Dhavhidha haana kunonoka, akaita nechimbi, akaona zvikanda zvapamberi zvavarume 100, akaenda akanopa baba vake Sauro. Mukadzi akava wake. Asi kutema ugari kuripo kune musoro kunoenderana nekwedu kwechishona ndokwakaitwa naJakobho. Uko kuri straight forward, hakuna mubvunzo yakawanda. Mazviona? Sungano, rangarirei kuti sungano ine zvivimbiswa. Zvivimbiswa izvozvo zvakakanganiswa, sungano yakanganiswa. Kuti tizonzi tiri vanhu vaMwari. Okay, yatitangire pakuti kuti zvizonzi vaIsraeri vanhu vaMwari zvakatangira kure. Zvakatangira pana Abhurahama pachake. Wakanzi wakaita izvi naMwari, tichaita sungano. Wakava munhu akatendeka, zvikanzi chinzwa zvandakukuita. Wakafamba zvakanaka pamberi pangu mazuva ose. Ndichapa vana vako nyika ino. Nokuda kuti ndinoona kuti chose chandinokutaurira unochiita. Haupokane nacho. Wakatendeka pamberi pangu. Zvikanzi akanga ari faithful. Zvikanzi kukava kuita sekururama. Wakanga wakatendeka zvokuti wakasvika pakuda kuuraya nyangwe nemwanakomana wake. Zvikanzi nyangwe iko kuda kuuraya mwanakomana wake kwakanga kuri kururama, usina kuzouraya zvake. Muri kuzviona? Ndizvo zvakanga zviri. Wakanga wakatendeka kuna Mwari kuti paakanzi buda munyika yababa wako, nyika pakati pehama dzako, uende kunyika yandinokupa. Wakateerera izvozvo zvakabva kuna Mwari, wakazviita. Kwakanzi kutendekawo futi. Nekuti wakasiya hama dzake, wakanotetereka musango. Iye nomuzukuru wake Roti vakava kusvikira vaparadzana. Isungano iyoyo yakaitwa yekuti wakatenda kuti zvandavimbiswa kunzi chinhu ichi chichazova changu, kunzi nyika iyi ichazova yangu, yandisingazive, yandisina kuona. Ndirongovimba nenzwi chete randiri kunzwa ari kubva kuna Mwari. Akati ndinofunga kuti ndiye Mwari wokudenga anditaurira izvozvo. Naizvozvo ndichazviita. Ndaudzwa kunzi nyika ichava yangu, ndakaita izvo. Wakaita izvozvo. Imi munobata mushonga zvakanyanya. Vanhu vohuipi, rudzi rwoupombwe nohuipi. Munoitawo mhiko kun'anga kwamunenge muchienda kunorumba. Nyangwe muchienda kuna vapostori munopuhwa mhiko. N'anga dzechipostori dzinokupesai mhiko. Munochengetedzawo mhiko idzodzo. Ndo zvakafanana nesungano. Wakakanganisa mhiko idzodzo, zvinhu zvinokupandikira. Zvawakanga wakatarisira hazviitiki. Dzimwe nguva zvinotounza mhemherero kana kuti zvakaipisisa. Changa chichifa kunge chakanaka choita chapanduka. Kwete kuti chinenge chakambonaka kubva pafirst, chakangoipa. Makanzwa kuti n'anga dzane mushonga wakaipa.
dzinotora nekukukura vanhu nemvura kubva kunangwe nana Zimbabwe vachinoiswa kugurwa. Ndio mweya yakutorwa ichiiswa njuzu iyo Mako kuwa mweya wavanhu vari kutetereka vari mumaka makunzi kunjuzu hauzi kunjuzu n'anga dzinenge dzichiita neuroyi hwadzo. Vanhu vanenge vakatofa zvikanzi nemweya inenge iri mumasango ndiyo vanenge vachitora vachikupa Mako ichiswa mhiko paune zvinhu zvakadai. Vakadzi muchitofanira kuti ndinoda kuita njuzu kuti ndigova munhu akachena, munhu anoziva panenge pachibuda mari, kuti ndakangoona murume ndaziva kuti ane mari. Ketawe imbwa dzokupedzisira. Ndimi vanhu makaora zvokupedzisira. Muri kufamba zvenyu muchiti haiwa takawana goridhe, haiwa tine ruzivo, haiwa takazodai pauroyi hwenyuwo. Hakuna izvozvo. Muri matakanana avanhu, hapana chiripo. Mweyazvo yetsvina munyepera kushamisira kunge munonzi muri vanhu vakati kwese. Kutoita godo nevasingade zvinhu izvozvo. Mako vaitira jerasi nokuvaitira zvakaipa. Mhiko dzamunoita idzi. Toenda panyaya yechipiri. Nyaya yechipiri yesungano iyoyo iri kutaurwa navaSadusi. Zvikanzi wokutanga akanga aripo akafa, akasiya mukadzi aripo. Wechipiri wakatora mukadzi wakasiya mukadzi. Iyi itsikawo yedu yechivanhu. Hazvisi kure nesu, hazvisi zvitsva. Mubhaibheri irimo, tine maexamples ezvaitika. Pavana vaJudha zvakaitikawo. Ndikakuverengera magwaro. Pavana vaJudha zvakaitika. Rangarirai sungano paMount Sinai nepaHore. Ndio example yesungano. Tikati sungano idzodzo dzinoitwa nyangwe zvinenge zviimbiswa zvisati zvadzikiswa. Zvingori zviimbiswa zviripo kuti wewe uchatora mukadzi kana zvakati zvaitika. Kana wapedza makore 4 uri mwanakomana wangu. Kana wapedza gore uri mwanakomana wangu. Mumwe anokwanisa kutoti kana watopedza kuroora wabhadhara mari yese ndoko wachatora mukadzi. Mukadzi atova wako. Mukadzi akwanisa kupuwa munhu. Pasina uhipi hwavanhu. Pasina uhipi kana hwomusikana iye. Wokuti anozopota zvake achiita bonde namwari. Iwe usati wamutora kuti papa. Achitonzi nyima murume. Mukadzi watova kwako kudhara. Asi haungamutore kuenda kumba kwako kusvikira wapedza kuroora. Hakuna mumwe munhu angauya achiti ada kuroora. Hakuna mumwe munhu anofanira kukufimba. Nyangwe wakatomupa mhete yekuti afamba akapfeka zvakatongoda. Asi iro shoko ringoti ndakaroora rakatongoda. Aiwa zvakanaka. Zvakanaka zvozvo. Sungano. Kugara nhaka. Ndopatava. Tinonzwa nyaya iyoyo ichiitika yokugara nhaka. Iripo.
Tongoti verengei zvishoma pamusoro penyaya yaJudha naTamari. Ndiyo nyaya yokugara nhaka yatingawana mubhaibheri. Zvida kune dzimwe muzotsvaga umwega. Ndoda kuti muverengewo pamusoro peMiko. Pamusoro peMiko nobva pana Numeri 30 kana kuti 31. Numbers 30 or 31. Inotaura pamusoro pemavhazi. Miko. Uri kuzvinzwa? Handisi kuzoverenga apa pana Numeri. Ndorekera pana Genesis 38. Nenguva iyo Judha wakabva kuvana vababa vake akaburuka akatsaukira kuno mumwe murume muAdhuramu wainzi Hira. Judha akaonapo mukunda womumwe munhu muKanani wainzi Shua, akamutora akapinda kwaari. Iye akava nemimba akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Eri. Akava nemimbazve akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Onani. Akava nemimbazve akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Shera. Iye wakanga ari paKezibhi, mukadzi wake achimubereka. Zvino Judha wakatorera dangwe rake Eri, mukadzi wainzi Tamari. Muri kuzvinzwa? Asi Eri rakanga riri dangwe raJudha. Asi Eri dangwe raJudha wakanga ari munhu wakaipa pamberi paJehovha. Jehovha akamuuraya. Zvino Judha akati kuna Onani, pinda kumukadzi womukoma wako, umuwane, umuitire zvakafanira munun'una womurume, umusire mukoma wako vana. Zvino Onani wakaziva kuti vana avo havangavi vake. Naizvozvo wakati kana wopinda kumukadzi womukoma wake, worashira mbeu pasi, kuti arege kupa mukoma wake vana. Ndimbokuti batei zvishoma. Ndichakuverengerai pana Ruth pamusoro paBhoazi naRuta. Zvamunoziva kuti Bhoazi naRuta ndiro dzinza raKristu Jesu. Zvino ndine mubvunzo pamusoro peshoko. Manzwa zviri kutaurwa apa nani? Onani paakanzi apinde mukadzi womukoma wake, zvanzi Onani wakapota uchirasira mhodzi pasi nokuda kwokuti aiziva kuti vana havangavi vake, vachava vana vani? VaEri. Muri kuzvinzwa kaka? Zvakanaka. Nyaya iyoyo inoitika futi kuna Ruti naBhoazi. Munhu waifanirwa kudzikinura Ruti wakaramba kumudzikinura, wakapa mukana iwowo kuna Bhoazi. Sei wakapa mukana kuna Bhoazi? Nenyaya yekuti Rute akanga asingazove mukadzi wake, navana vake vakanga vasingazove vake vemudzikinuri. Asi Bhoazi akabvuma kutora. Zvino kana Bhoazi akabvuma kutora, wakaitira mhuri Erimereki naMaloni mwanakomana wake, nokuti mukadzi wakanga uri waMaloni kaRuti. Wakaitira vana Maloni. Seiko mubhaibheri renyu zvisina kunyorwa kunzi Maloni pachinzvimbo chaBhoazi? Uye zvese zvisina kutaurwa rudzi raErimereki, asi tinonzwa rudzi rwaBhoazi. Vaitaura panyama here kana kuti patsika? Hapana pazvakarebwa. Kana Erimereki kana wakanga uri werudzi rwavaJudha, naiye zvichida zvinofanirwa kunge zvakadaro, kuti wakanga uri werudzi rumwe chete naBhoazi. Pane pamwe pavaizosangana padzinde, vana baba mumwe chete, vatinoti ivo sekuru. Madzibaba vanokwanisa kunge akasiyana, asi pane pamwe pavaizosangana varudziwa
vachiita baba mumwe chete kana kuti sekuru mumwe chete. Boazi nani namaloni naElimeleki. Boazi wakanga wana baba wake, Maloni akanga ana baba wake. Pane pamwe pavaifanirwa kusangana ogoita vana munhu iye anenge ari mwana waJudha. Ore tichobva panyaya iyo tikuendera mberi nezvatinoita zvenhaka. Zvikanzi wakarashira mbeu, Onani wakarashira mbeu pasi kuti aregere kupa mukoma wake vanhu. Zvikanzi chinhu ichi chaakaita chakanga chakaipa pamberi paJehovha. Wafanana neHwipi nemukoma wake. Akamuuraya naiyewo. Ipapo Judha akati kuna Tamari mukadzi womwana wake, chigara hako uri chirikadzi paimba yababa wako kusvikira Shera mwanakomana wangu akura, nokuti wakati zvimwe ungafa savakoma vake. Kana tinzwa nyaya yetu tinenge tichitoudzwa kunzi Shera unenge wanga wane makora ekuti aitokwanisa kuita vana naTamari. Asi Judha wakaita noHwipi akati vanakomana vangu vangapera vose vandakaitirwa nomukadzi uyu shuwa. Zvida Judha waida mukadzi wake chaizvo navana vake vaiye vada. Akati zvino vana vose vandakaitirwa nomukadzi uyu vopera ndo vana vangu chaivo vandinoti ndo vana vari pedo. Hakuzi kuti akanga asina vamwe vakadzi, zvida wakanga una vamwe. Kana akanga asinawo, hatizvinzwe panguva iyo. Muri kuona muti wakaramba kuti Shera apinde avate nani naTamari kuti aite bonde. Zvikanzi womumirira kusvikira akura makore mangani. Judha chaitoda apa ndechekuti Shera atoroora atombotanga amboita vamwe vana nevamwe vakadzi vaaida, ozopuhwa zvake zvichida kuna Tamari. Asi pakanga pave nechokutya chaitaurwa navaSadusi. Zvakanga zvichitaurwa navaSadusi ndizvo zvakanga zvaitika kuna Judha. Pakanga pava nechokutya pakuti nyaya yeShera nyange aida kupinda kuna Tamari waitya kuti dzimwe nguva waikwanisa kufa. Hatizivi kuti zvakazikanwa sei kunzi Onani waikandira mhodzi pasi panze pekuti asiye mukati. Zvikanzi waita pull out kana wakusvika pakurasha mhodzi. Dai makanga ari mazero ano taiti mhodzi dzaiperera mumakondo. Chinhu chisingadiwa naMwari. Kondomu chairo haridiwa naMwari, rinorasha mhodzi. Vana vanobva kuna Jehovha. Imi chingoitai vawandise jecha regungwa. Zvitori nani kuti mukadzi dzimwe nguva anoiswa chinhu chechi nekuti hasati tanzwa kunzi chakaipa pakati. Murume apota achiita basa rake rekurashira zvake mukati. Mukadzi achigamuchira zvose zvaanopuwa nababa. By mistake pangangobuda mwana. Asi nyange asina kuisa zvinhu zviya zvinoita kuti musamate nhumbu semadhepo aya, zvinokwanisa kuti unokwanisa kungotadza kubata nhumbu nyange muchiita musina mazuva ose. Pane vamwe vanongoti kungoisa chete, kungoita kahwani chaiko atobata nhumbu. Zvida mukadzi anenge akasimba, zvida murume ndiye akasimba. Hatizivi kuti ndiani akasimba pakati. Kungodai so nhumbu yatobata.
vakangoti vangodei kuita achangobva mukuzvara yatobata. Hazvinonoki, zvinoitikawo. Asi tikunzwa kunzi chinhu chemhodzi chakaipa. Vakadzi nokuda kweuipi nouroi hwavo navarumewo vanovabatsira vanoti kana murume akasiya mhodzi mukondomu, votora kondomu iya vanoshandisa urume hwake zvichida kuita mabhizinesi, zvichida kuita mari kana zvimwe zvinhu zveuroi zvavanoshandisa pazvo. Ndakanzwa ini kuti pane mweya uripo. Kana ndichiti mweya ndikutaura kuti zvinhu zvikurukuru zviripo kwavanoendesa mhodzi idzodzo, vasingazive kuti vari kushumira Satani pachake. Satani bhera. Mozouya motisarira kuchechi kuti ndina Mwari, Mwari akazondipa chakati, akazondipa chakati. Iwe wakaendesa mhodzi dzemurume kumberi, kana dzemunhu wowo waungorara naye wasinga naye panze. Dai Mwari achirova vanhu vakadaro, achipisa zvose zvaanazvo zvinenge zvakabva, nokupisa nezvavakashandira nesimba ravo pamwe chete, nokuda kweuipi hwavo. Hakuna kwatinosvika neuroi. Inonyangadza nyika. Zvikanzi iwe Tamari, chienda unogara nababa wako uite sechirikadzi, ugareko kusvikira tazotumira mumwe munhu kuti auye kuzokutora ikoko. Muri kupanzwa ka? Nekuti Judha waitya kuti Shera unofa, Tamari akandogara kumba kwababa vake. Mazuva mazhinji akati apfuura, mukunda waShua mukadzi waJudha akafa. NoJudha wakati anyaradzwa, akakwira kuvaveuri vemakwai ake paTimna, iye naHira shamwari yake muAdhuramu. Tamari akaudzwa zvichinzi, tarira, baba vomurume wako vanokwira Timna kundovevura makwai avo. Tamari anga asina mwana, akagara kumba kwababa wake makore atopfuura, akutochembera, akutoora chibereko, akangogara ikoko. Akati zvinondoita sei? Baba vaye vandikanganwa, vasingakutumidzira shoko rekuti vaone kuti ndiriko. Tingapedzisa nyaya, tinongokubatisai mushana. Asi mozoiverenga yose pachapter 38 yaGenesis yamavambo, kana kuti kutanga. Zikanzi mazuva mazhinji akati apfuura, mukunda waShua mukadzi waJudha akafa. Zvino Judha wakati anyaradzwa, akakwira kuvaveuri vemakwai ake paTimna, iye naHira shamwari yake muAdhuramu. Tamari akaudzwa zvichinzi, tarira, baba vomurume wake vanokwira Timna kundovevura makwai avo. Ipapo iye akabvisa nguo dzouchirikadzi hwake, akazvifukidza nechokufukidzira chake, akazviputira, akagara pasuo reEnai, guta riri panzira inoenda Timna, nokuti wakanga aona kuti Shera wakura, akasamupuhwa iye kuti ave mukadzi wake. Tamari aifanirwa kupuhwa Shera kuti ave murume wake, kana kuti Shera waifanirwa kupuhwa Tamari kuti ave mukadzi wake, sezvakanga zvavimbiswa naJudha. Zvino Judha wakati achimuona akati chifeve, nokuti wakanga afukidza chiso chake. Akatsaukira kwaari panzira akati, douya ndipinde kwauri, nokuti wakanga asingazivi kuti mukadzi womwanakomana wake. Iye akati, unogona kundipeiko kuti upinde kwandiri? Akati, ndichakutumira mbudzana inobva kuzvipfuwo zvangu. Akati, uchandipa rubatso kusvikira waituma here? Akati, ndichagokupa rubatso rwei? Iye akati, chimhete chako norwunzi rwako netsvimbo yako iri paruoko rwako. Akamupa izvozvo, akapinda kwaari, akava nemimba naye. Akasimuka akaenda akabvisa chokufukidzira chake,
akafuka nguo dzeuchirikadzi wake. Zvino Judha akatuma mbudzana noruoko rwashamwari yake muAdhuramu kuti atore rubatso paruoko rwomukadzi, asi haana kumuwana. Akabvunza vanhu vokwake achiti, chiripiko chifeve chiya chakanga chiri paEnaimi panze? Vakati, kwakanga kusina chifeve pano. Akadzokera kuna Judha akati, handina kumuwana. Navanhu voko vakati, kwakanga kusina chifeve pano. Ipapo Judha akati, ngaazvitore hake, kuti tirege kunyadziswa. Tarira, ndatuma mbudzana iyi, iwe ukasamuwana. Amen. Apa ndipo panoperera nyaya. Chatanzwa Judha chaaita naTameri ndiwo anonzi makunakuna, ndiyo inonzi incest iyo. Nekuti kana mwanakomana wako ava nemukadzi wakarara naye ndiwo incest. Ava vasunganidzwa panyama pamwe chete. Muri kuzvinzwa? Vasunganidzwa panyama pamwe chete, vava munhu mumwe chete. Hazvina kusiyana nekuita hongocha hwokurara nomwanakomana wako. Nekuti kana zvichinzi vanhu vava nyama imwe chete zvinoreveiko? Zvino kana wakasazvitarisisa, kana usina kuzvifungisisa, chii chaunenge waita? Zvangofanana nekutora mukadzi wemunhu. Hungochani ihwohwo huri pauri, mweya uri pauri hwehungochani hwausiri kunyatsonzwisisa, huri kukutuma kuti uite zvinhu izvi. Mweya hwokutukwa wakabva kuna Mwari. Haungararani nemukadzi womwanakomana wako. Ko zvinotaka zvipidigura? Ambuya vangarare here nomukwasha? Zvingabvumidzwa here nyangwe vasina kuroorwa zvavo, nyangwe murume wavo afa? Zvingaita here? Hazvina kunaka. Huresbiyeni ihwohwo hazvitobvumidzwa, asi munozviita zvakanyanya. Kune dzimwe nyika chaidzo kwakunotopuhwa amai venhikiki wemukadzi wako vanotouya vakaswurara newe. Zvida mukadzi wako ane nhumbu kana kuti aenda kumwe kunhu, kana kuti mukadzi wako afe, amai vake vanokwanisa kurara naye. Vakatoita mwana ipa. Tine dzimwe nyika dzekuti vakadzi vanenge vane varume kana vatatu. Munoona zvinoita kushaya mutemo waMwari zvamunoita. Munoona zvinoita kuvenga kwamunoita mutemo waMwari. Nepazvinozokusvitsai, ngatidei mitemo yaMwari tiiteerere yose, tiitevedze. Tabva panyaya iyoyo toenda panyaya yaRute. Ndiyo yakafanana neyaJudha. Nyaya yeRute. Rute unosangana naBhoazi. I think munoiziva yose. Tingoiti baba kuti ndakabvisa kuiverenga. Zvino mazuva iwawo Rute 1 nhamo dzanawo muRute unoramba kuparadzana naye. Chapter 1 iyo. Moenda pachapter 2 ndo pane nyaya yatiri kuda. Chapter 1 inotaura kuti zvakabva sei kuti Rute muMoab vaende namai amwene vake Judha. Maona manje. Zvinhu zvose zvaikonzerwa nenzara. Kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka munyika sezvatakangoita izvi, kuti zvinhu zvakanga zvisina kumira munyika, vamwe makaenda kune mhiri kwaMako, vamwe makaenda kunyika dzakanga dzakabatana nesu,
pasi rose makafamba. Asi pamakazonzwa kunzi zvinhu zvanani muZimbabwe, makadzoka. Mukuzvinzwa ongu zvakanaka zvose. Amen. Tive Ruto unosangana naBhoazi. Zvino Naomi wakanga ane hama yomurume wake, murume wakanga ane simba nepfuma, weimba yaErimereki wainzi Bhoazi. Rute muMoabhu akati kuna Naomi, nditenderei ndiende kumunda ndindounganidza hura dzezviyo shure kwaiye unondinzwira nyasha. Akati kwaari, enda hako mwana wangu. Iye akaenda akandounganidza pamunda achitevera vacheka, akava neropa rakanaka kuti wakasvika pamunda waBhoazi weimba yaErimereki. Zvinoonei Bhoazi wakabva Bheterehema akati kuvacheki, Jehovha ave nemi. Zvinonzi ndiwo imba yaErimereki. Hatizivi kuti vakanga vagara. Tirikuda kutedzera Bhaibheri. Hatizivi kuti vanonobatana papi, kumadzibaba kana kumadzibaba. Zvinoonei Bhoazi wakabva Bheterehema akati kuvacheki, Jehovha ave nemi. Ivo vakapindura vakati kwaari, Jehovha akuropafadzei. Bhoazi akati kumuranda wake wakanga ari mutare wavacheki, musikana uyu ndoaniko? Muranda wakanga ari mutare wavacheki akapindura akati, ndiye musikana muMoabhu wakadzoka naNaomi achibva kunyika yaMoabhu. Iye akati, nditendereiwo ndiunganidze ndinonge shure kwavacheki pakati pezvisoti. Naizvozvo akauya akaswerapo kubva mangwanani kusvika zvino, asi wakagara mumba nguva duku. Ipapo Bhoazi akati kuna Ruta, chinzwa hako mwanasikana wangu, usandounganidza kuno munda mumwe, uye usabva pano, asi urambire pano kuvasikana. Meso ako ngaarambe achitarira munda waanocheka, newe uvatevere. Ndakarayira majaya angu kuti varege kukutambudza. Kana ukanzwa nyota, enda hako kumidziyo unwe mvura yakatekwa namajaya. Ipapo akawira pasi nechiso chake akakotamira pasi akati kwaari, ndanzwira nyasha nemi neiko, kuti muve nehanya neni zvandiri mutorwa? Bhoazi akapindura akati kwaari, ndakaziviswa zvose zvawakaitira vamwene vako kubva pakufa kwamurume wako, kuti wakasiya baba vako namai vako nenyika kwawakaberekera, ukauya kuvanhu vawakanga usingazivi kare. Jehovha ngaakuripire sezvawakabata. Upihwe mubayiro wakakwana naJehovha Mwari waIsraeri, wawakauya kuzovanda pasi pamabhabhiro ake. Bhoazi wasangana naRuta. Chapter 3 inotaura kuti Rute unotuma kundokumbira kuti Bhoazi avadzikinura. Chapter 1 inotaura Erimereki kuenda kwakaita Moabhu nokuda kwenzara, nokufa kwake, nokuwana kwavanakomana vake Maloni naKirieni, nokufa kwavo vachisiya vakadzi. Kusara Rute naNaomi vava chirikadzi nemumwe mukadzi ainzi Opa wakanga uri waKirieni vava chirikadzi. Varume vose vakanga vafa, baba navanakomana. Rute wakazoenda naNaomi kwaJudha. Zvatanga nekusenzera mumunda waBhoazi. Naomi wakazomutuma kuti aiti adzikinurwe nokuda kwenhamo, nokuda kwekuve chirikadzi, kuti Naomi abatewo mwana mumaoko ake, muzukuru. Maona kusimbisa ukama. Zvinopa 4 tinonzwa zvichinzi Bhoazi unowana Ruta. Nda kuti ndikuverengere ipapo, ndokuti ndiyo nyaya yekuti taurwa navaSadusi pamusoro payo. Zvakaitika zvakasiyana zvazvo nezviri kutaurwa navaFarisi navaSadusi, pakuti havazi vemba imwe chete, havana baba mumwe chete. Ava vakomana vanin'ina, hama dzepedyo. Mose zvakaita kuti
pakati pavana vababa mukuru vako nana baba munini vako vose, pakaita mumwe wavakoma vako kana munun'una wako anenge ane mukadzi anenge akashaya akasiya mukadzi navana, panotsvagwa pakati pavo vose angapinde kune mukadzi iyeye kuti asasurikane, aramba muchimutsira mhuri kuti amutandadze. Atova sebaba weimba iyo. Bhoazi unowana Rute. Zvino Bhoazi wakakwira kusuo akagara pasipo. Pasi ipo hama yomumba yakanga yarebwa naBhoazi ndokupfuura napo. Akati kwaari, nhaiwe, tsaukira muno ugare pasi. Iye akatsauka akagara pasi. Akatora varume vane 10 kuvakuru veguta akati, garai pasi pano. Ivo akagara pasi. Zvino akati kuhama yomumba, Naomi uyo wakadzoka achibva kunyika yaMoabhu unoda kutengesa mugove wenyika waiva womunun'una wedu Erimereki. Erimereki wanga utori munun'una waBhoazi, zvatiri kunzwa apa. Ndakati ndichakuudza izvozvo ndichiti, chiutenga pamberi pavanhu vagere pano napamberi pavakuru vavanhu vangu. Kana uchida kuudzikinura ndiudze, chiudzikinura hako. Asi kana usingade kuudzikinura, ndiudze ndizive, nokuti hakuna ungaudzikinura asi iwe unokutevera ndini. Akati, ndichaudzikinura ini. Zvino Bhoazi akati, zuva iro raunotenga munda uyo kuna Naomi unofanira kuutengawo kuna Rute muMoabhu, mukadzi wowakafa, kuti umutse zita rowakafa panhaka yake. Ndipo pandakachida kuti mubatisise pamusoro penyaya yaJesu. Hama iyo yomumba ikati, handigone kuzvidzikinurira uyo kuti ndirege kutadzira nhaka yangu. Chitora hako iwe simba rangu rokudzikinura, nokuti ini handigone kuudzikinura. Zvino iyi ndiyo tsika yakanga iripo kare pakati pavaIsraeri kana vachidzikinura nokutsinhana, kuti zvose zvisimbiswe. Munhu waibvisa shangu yake ndokuipa hama yake, ndiwo waiva mutoo wokupupura nawo pavaIsraeri. Zvino hama iyo yomumba ikati kuna Bhoazi, chizvitengera hako uyu. Akabvisa shangu yake. Zvino Bhoazi akati kuvakuru nokuvavanhu vose, imi muri zvapupu nhasi kuti ndatenga kuna Naomi zvose zvaiva Erimereki nezvose zvaiva zvaKirioni nezvaMaroni. Ndatengawo Rute muMoabhu, mukadzi waMaroni, kuti ave mukadzi wangu, kuti ndimutse zita rowakafa panhaka yake, zita rowakafa rirege kurova pakati pehama dzake napasuo renzvimbo yake. Imi muri zvapupu nhasi. Chinhu chinotikanganisa panyaya iyi ndechekuti unoti watenga. Tinoziva kuti nhaka haitengwi, nhaka inopuhwa. Kana akatenga, zvino unenge une simba pamusoro penhaka. Nyangwe zita rake rakashandiswa pavana hazvina basa. Zvakafanana nemunhu wakawana mukadzi akaramba. Murikuzviona? Usitombori wemhuri iyoyo. Mukadzi wakarambwa awanikwawo kumwe kure pasiri vanhu veukama. Ndo zvakafanana nezvakanga zvakuda kuita Bhoazi. Chimwe chinhu chinotinetsa chazonyorwa mushure mokuti abva ati atenga, unoti uda kumutsira zita kuna Erimereki kuti rirege kufa. Muri kuzviona kupesana kwazviri kuita. Kutenga property nekugara nhaka. Kutenga unenge watenga nemari. Kugara nhaka unenge wapuhwa. Hazvinei nekuti vakanga vari varume. Kana wagara nhaka, wagara nhaka. Hazvinei kuti pamusha paErimereki pamba nematango ena. Ivhu rakanga risazere badza. Mukadzi akanga asina kana underwear yaakanga ane. Madhirezi ake akanga ane maburi oga oga. Vose naRute vakanga vasina chokudya. Hazvina basa izvozvo. Wagara nhaka, waakuriritira, waakunzi murume.
Uri kuzviona? Hatingapinde deepers munyaya iyoyo nekuti nyaya iyoyo inobata nyaya yecovenant. Uri kuzviona? Inobata nyaya yecovenant. Sungano. Tabva kutaura zvenhaka, tikataura zvemhiko, and tongoverenga mbichana zvesungano. Kuzadziswa kwesungano pakati paJehovha nani? Navanhu veIsraeri. Zvakaitwa paHorebi izvizvi. Pakanga paitwa exchange of promises. Asi kuti zvizozadzikiswa kunzi izvi zvazonyorwa pasi zvazosainiranwa, pakaita ropa. Ndikuzvona. Tinozvara muna Exodus. Tinozvana kuna chi? Exodus, I think it's chapter 34. Moverengawo chapter 19 and 20 Exodus. Pamusoro pegomo reSinai napaHorebi. Asi makaenda pana Deuteronomy munotaura kuti sungano yakaitwa sei. Makaenda pachapter 27. Sungano yaJehovha navaIsraeri. Chapter 29. Tongokuverengira panongo. Sungano yaJehovha navaIsraeri. Ndiwo mashoko esungano yakarayirwa Mozisi naJehovha kuti aite navana vaIsraeri panyika yaMoabhu kunze kwesungano yaakaita navo paHorebi. Ndichitaura nyaya yesungano iyi, asiyana nenyaya dzemhiko dzatambotaura dziya dzamavhaus. Nyaya yesungano iyi inosungana vana zvangofananawo. Kuti dzimwe nguva kana usina kusatisfya mhiko, vana vanosara vachiparara. Zvamunoita pamunoenda munoromba pa. Asi inzwai apa sungano. Kumarudzi ose achatevera sungano yakanga yavapo naJehovha. Vana vasati vazvarwa vana vasipo. Kusvikira vana vaIsraeri varipo nhasi uno. Naizvozvo patinenge tichida kuti tirikuda kuita sungano neJehovha, izvi ndizvo zvinenge zviripo izvi zviri pachapter 29, 30, kubva pa26, 27, 28, 29, 30. Zviri kuzadzikiswa zvakaitwa kuchi? Kuteurwa kweropa kwakaitwa paHorebi. Mukuzvinzwa? Zvaizadzisa zvakaitwa paHorebi. Wakataura nhoroondo Mozisi, wakataura zvakanga zvaitika. Wakazoti mumire nhasi pano pavhesi 10. Pamberi paJehovha Mwari, vatungamiriri venyu namarudzi enyu navakuru venyu navatariri venyu, ivo varume vose vaIsraeri, nepwere dzenyu navakadzi venyu navatorwa vako, vari pakati pemisasa yako, kubva pavatemi vehuni dzako kusvikira kuvacheri vemvura yako, kuti upinde pasungano yaJehovha Mwari wako napakupika kwake kwaanokupikira nhasi, iye Jehovha Mwari wako, kuti akusimbise nhasi uve rudzi rwake,
iye ave Mwari wako sezvaakataura kwauri. Uye sezvaakapikira madzibaba ako Abhurahama naIsaka naJakobho. Handiti sungano iyi nokupika uku nemi moga, asi naivo vamire pano nesu nhasi pamberi paJehovha Mwari wedu, uye navasipo nesu nhasi. Nokuti munoziva kugara kwedu panyika yeIjipiti nokufamba kwedu pakati pendudzi dzamakapfuura pakati padzo, mukaona zvinonyangadza zvavo nezvifananidzo zvavo zvamatanda nezvamabwe nesirivheri nendarama zvakanga zviri pakati pavo, kuti pakati penyu parege kuva nomunhu, rume kana mukadzi kana mhuri kana rudzi, vano mwoyo unotsauka kubva kuna Jehovha Mwari wedu nhasi, kuti vandoshumira vamwari vendudzi idzo, kuti pakati penyu parege kuva nomudzi unobereka zvinouraya negavakava. Zvino kana achinzwa mashoko okupika uku, azvirumbidze pamwoyo wake achiti, ndichava norugare kunyange ndichifamba hangu noukukutu hwomwoyo wangu, kuti zvakanyorova nezvakaoma zviparadzwe pamwe chete. Jehovha angamukanganwire, asi nenguva iyo kutsamwa kwaJehovha neshungu dzake zvichapfungairira munhu, nokutukwa kwose kwakanyorwa mubhuku iyi muchanamatira. Jehovha uchadzima zita rake pasi pokudenga. Jehovha uchamutsaurira zvakaipa zvose pakati pamarudzi ose aIsraeri, kuti atikwa nokutuka kwose kwesungano yakanyorwa mubhuku iyi yomurayiro. Zvino rudzi runotevera, ivo vana venyu, vachamuka pashure penyu navatorwa vanobva kunyika iri kure, kana vachiona madambudziko enyika iyo namatenda achirwadziswa nawo naJehovha, uye kuti nyika yose isufere nomunyu nokutsva, kuti haidzvarwi haimedzi, uye kuti uswa hahumeripo, sapakuparadzwa kweSodhomu neGomora neAdhima neZebhoimi, aya maguta akaparadzwa naJehovha pakutsamwa kwake neshungu dzake. Uye ndudzi dzose dzichati, Jehovha wakaitira nyika iyo saizvozvo neiko? Kupisa kwokutsamwa kukuru kunoti kudiniko? Zvino vanhu vachati, nokuti vakasiya sungano yaJehovha Mwari wamadzibaba avo, yaakaita navo nguva yaakavabudisa panyika yeIjipiti. Amen. Muverenge chapter 29 yaDeuteronomy. Amen. Pane mashoko emhiko akaita, anoda kuti tikuverengerei zvakare. Hamungaende ndisina kukuverengerai mashoko iwawo. Tinozvina kuna Jehovha. Kuzvionawo futi pana Deuteronomy. Idza ndizvitsvake. Verengawo chapter 5 yaDeuteronomy muinzwisise. Asi kana kuda kunyatsokunzwisisa kuti sungano zvinoreva chii, muchato zvinoreva chii, munoverengawo nechapter 4 yacho. Okay? Zvino pachapter 24 yaExodus ndopedzisa zvino. Mozisi navakuru vanokwirazve mugomo. Sungano yakaitwa neRopa yandakutaura. Zvino iye wakati kuna Mozisi, kwira kuna Jehovha iwe naAroni naNadhabhu naAbhihu navakuru vana 80 vavaIsraeri. Mupfugame muri kure. Mozisi ngaaswedere pedyo naJehovha, asi ivo ngavarege kuswedera pedyo navanhu, ngavarege kukwira naye. Zvino Mozisi akauya akabvudza vanhu mashoko ose aJehovha nezvaakanga atema zvose. Vanhu vakapindura nenzwi rimwe vakati, mashoko ose akarebwa naJehovha tichaita. Rangarirai kuti izvi zvakanyorwa pachapter 24 after mirayiro yose taiverenga yakanga yapuwa Mozisi pagomo. Kubvira pachapter 19
kusvikira pachapter 23 ichipera yose. Mozisi akanyora mashoko ose aJehovha, akamuka mangwanani akandovaka atari pasi pegomo. Vhesi 4 yachapter 24. Akamisa shongwe dzine 12, zvakafanana namarudzi ane 12 avaIsraeri. Zvino akatuma majaya avana vaIsraeri vakapisira Jehovha zvipiriso zvinopiswa nokumubayira zvipiriso zvenzombe zvokuyananisa. Mozisi akatora hafu yeropa akariisa mumudziyo, imwe hafu akasasa pavatanda. Akatora bhuku yesungano akarava vanhu vachizvinzwa. Ivo vakati, zvose zvarebwa naJehovha tichazviita, tichateerera. Ipapo Mozisi akatora ropa akarisasa pamusoro pavanhu akati, tarirai ropa resungano yakaitwa naJehovha nemi pamusoro pamashoko iwaya ose. Zvino Mozisi naAroni naNadhabhu naAbhihu navakuru vane 40 vavaIsraeri vakakwira vakaona Mwari wavaIsraeri. Pasi petsoka dzake pakanga pakaita samabwe esafire, zvaionekera sokudenga chaiko, asi haana kutambanudzira ruoko rwake kuvakuru. Ivavo vavana vaIsraeri vakaona Mwari vakadya vakanwa. Amen. Ndakuverengerai kubva pachapter 24 vhesi 1 kusvikira pavhesi 11 yaExodus. Taisa inonzi yatingati your groundwork, foundation yezvatingade kutaura pamusoro penyaya yavaSadusi yakaunzwa kuna Kristu. Naizvozvo pandinenge takutaura pachidzidzo chinoteera, zvisakushamisei zvinhu zvataintrodusa, zvatatireketei pamusoro pazvo, zvesungano, zvemhiko, zvekuroora. Mukuzviona? Zvose izvozvo zvinoenda panyaya iyoyo yataverenga pamusoro payo iri kuna Mako. Yava hama dzangu, manzwa pandapedzisa kuverenga apa pana Exodus chapter 24 verse 1 to 12 kuti Mozisi zvinopedza sungano wakaita sungano yeropa remai renzombe dziya dzakanga dzauraya vana vakomana majaha. Zvanzi rimwe ropa akasasa paatari, rimwe ropa akasasa pavanhu. Vanhu vakabvuma kuti zvose zvakarebwa naMwari, mitemo yose yaakanga avaudza, vachaiita. Naizvozvo musatora mhiko kana mirayiro yamunoudzwa for granted. Musaita chinhu chekuseka zvamakaudzwa pamusoro pemurayiro. Musaikanganisa nokuti munoputsa sungano yenyu naMwari. Okunzi ndiye Mwari wenyu oga wakakubudisai munyika yeIjipita. Musava navamwe vamwari kunze kwake. Musadziitira zvifananidzo zvakavezwa kana zvinhu zvinorarama, zvinofema, zvinofamba netsoka dzazvo, zviri kumusoro kudenga, zviri pasi panyika, zviri kuzasi kumakomo. Musareva zita raJehovha pasina, nekuti zvinokupai mhosva. Zita raJehovha ngarive rinoyera, rine simba. Chengetedzai masabata. Zvanzi murayiro wesabata zvakafanana nechindori chesungano chiri parugunwe rwako. Zvakafanana nemhete dzinopfekedzanwa kana vanhu varoorana. Ndozvakaita murayiro wesabata, kuti makauchengetedza tichasongana pasabata. Ngapava nerunyararo, ngapava neugare, ngapava nekunzwana. Zvanzi kudza baba vako namai vako. Manzwa kunzi sungano yakadzi yakaitwa pakati pavakanga varipo naMozisi naJehovha. Zvikanzi asi sungano haibate varipo chete, inobata nevana vamuchazara kusvikira kuzvizukuru zvokupedzesera, Kristu achiuya kudzoka kuzopedza zvose. Kureva kuti pakudzoka kwaKristu
kechipiri. Nyika yaita sei? Yapera. Nemiwo muchaita madzibaba namadzimai makafanira kudzidzisa vana venyu. Zvikanzi musauraye, musaponda, musabe, musava mbavha navanyengeri. Zvikanzi musaita upombwe. Kuita sungano nezvimwe zvimwari, mhiko dzamunoita muchinoromba hadzibvumidzwe kuna Mwari zvachose. Mukuita sungano naSatani moti muna Mwari zvakare. Musangovhumedzwa kuitiswa mhiko pose pose, hadzina kunaka. Zvikanzi musareva nhema, musarovererane nenhema, musarevererane nenhema. Pokupedzisira vakati musaita ruchiva. Sachivawo wokwako, mukadzi kana kuti murandakadzi kana kuti murandarume kana kuti mbongoro yowokwako kana nzombe yake kana chimwe chowokwako. Musazvichochora. Hama vadiwa, ngatichengetedzei murayiro yaMwari tichiziva kuti tiri pasi pesungano. Panhasi tomirira ipapo tichizobata zvakare chidzidzo chiya. Mwari ave nemi kusvikira tichisangana zvakare. Ndini wenyu muparidzi anoti Amen and Amen.